ndofunga kana ndichitaura pekutanga ndanga ndiri very emotional, but little did I know uyabva uya kuda wacho kuda bauya taurako ndasingazive manje kuti zvandiri kutaura izvezvi zvine chokwadi chakanyasonakisisa. Ini ndandichitaura kuti no, inini handina kuti mablango vanoda mariro, ndakati munoda mariro stereki, meaning kuti almost everybody was there, including vamwe vanhu vanga vasipo, nekuti zvinoitika ndezvekuti munhu akarwara hapana rubatsiro runoitika, ngapangonzi pane mariro uone mari dzinotanga kubuda, hakusi kuda mariro. saka munhu otadza kuenda kumariro kunoita zvaanenge achiita just because imwe munhu arwara. Mimi kana munhu achirwara, why is it hamukwanise kuti mumubatsire, asi papa mariro munokwanisa kuburitsa mari? Zvinhu zvakanakawo here izvozvo? Dai kumana kunyepo here kuzvionawo semukoma pane kuti munhu wombomutengerawo banana kana kumbomutengerawo kana mukaka kana maheu chaiwo chaiwo, asi munhu anosarudza kuti ngaafe titambe mariro. Ndozvo zvandaida kuedza kutaura kuti no, vanhu vanofarira kuti munhu afe. Vamwe vanhu vanenge kana kunge vaine hama dzine mari dziri munyika, vanotaura kunzi kuchipatara kuri kudiwa mari, unonzwa achiti handina mari, asi musi unonzi munhu afa, unoona patoone matende, patoone macheya, chikafu chakanaka changa chisingadyiwe nemunhu akafa afa wacho, unochiwana chikafu icho chaapo, paine catering and everything. Handizive kuti ndiri kunyepawo here, kana paine ari kuti ndiri kunyepa ngaatauriwo kuti ndiri kunyepa sei. mati muzwa maviews kubva kune vamwe wako mukuzviona se kutaura nemukomana because nyaya yakaraiza apa wakarwara ipapo uzipi kutanga patamboita video naye angachita kuti kuda pakarwara this and that. Saka nyaya yanga iri directed to you pawakarwara, vanhu vachimwa mabeers vachinzwa uri kuenda kumariro, handizvo? Saka iwewe wacho wairwara unozvionawo sei? Ipapo unoziva inini zvangu zvandogona kutaura, chekutanga chandoda kutanga ndechekutanga kutenda uyu akandibatsira fonzi ndikunzira chikafu kuita sei handiti ndochekutanga chandoda kuti nditaure. Uri kuona mabhulango umwe wedu kutoti tinoziwirirana achiita sei, iwewe uri umwe wedu, vana hameki vanani, kati uri kuona zveshuwa pandakarwara inini hapana kana wani wandakamboona akambouya zomurema chokwadi wecho, kana kwete kuunza chikafu uya kuzongoti ko nhasi wambomuka sei. Uri kuona zvinhu zvokuti unoziva ukaendera murwere sina kana chawakabata munhu achirwara, unoziva kuti anogona kutosimba kuti aiwa ndine vamwe handiti zvekuti vanhu vanonwa mabhiya zvavo zvinhu zvangogara zvinongoitika, vanhu vangona kungonwa zvavo asi kure. Saka ndechikumbirawo kuti vanhu tirakidzane rudo, kwete rudo rwekuti hanzi nekuti haasi hama yangu. Munhu wese ihama yako, ndo meseji yandinayo. Munhu wese ihama, tiri hama nehama, ndosaka muchitiona tiri tese. Saka kana tichiti kana munhu asvikirwa nenguva yakaoma, tova taita kuti taakumuignore. Right now we've got teacher B ari kurwara, ndikakutaurirai kuti vanhu hapana kana one munhu anononga kana mango dzikudonha dzega kunoti teacher B munhu akakwara guru, not even one. Indozvigona kuona vanhu vashoma vanhu vakanyatsoona bhiya richitengwa ticha bhiya achida kuperekedzwa kuhospital, inini ndakasacrifice kungomwa one kabhiya kana ndinapo. Saka panozofa munhu mari ndo padzinobuda, panozofa munhu vese newatandisingasiye unovaona vasvika vachiti ndewedu. Hatidi izvozvo, toda kuti kana munhu ari wenyu ngaave wenyu muupenyu, kwete parufu. Ndo meseji yatinayo. Handifunge kuti pana atukwa kana paine mashoko akataurika munzasi vanhu vanenge vamwira zvinogona kunge takapotsa kutaura, but meseji chaiyo inini yandandinayo ndeyekuti vakomana ngatidananei tiri vapenyu, nekuti life is short and time is precious. Vakaimba marasta. Saka you could be living this minute and the next minute you're gone away, and you could be thinking Alphonso is the next guy to die, but it could be you. Nobody knows the future. Let's love one another. Let's have
compassion for humanity. I thank you. Ko Billy Boy, chimutaure mukuzonoze. Hauna mbutauro kai. Anozotaura mukomana Duchess kuti Kuti chi? Eh? chiro chirikuitika chaizvo kuti munhu kana akarwara vanhu vatifungana didi unongochungoziva pamwe zvezvo kuti munhu pamwe hasi hama yangu nekungozvifungira panewe kana kusaona vamwe sana chingotiwa Saka panozofa munhu ndopaunzi ndopanozobuda mari. panopa munhu ndopanobuda mari Kati kana munhu achirwara pasi kubuda mari. kana munhu achirwara hapana chikubuda ipapo nechikukumbiro pane kutaura mwangu question is very bad ndikaoda kugadziriswa ipapo Aiwa hapo tapanzwa pane chichemo chenyu. yes Hope zvinogadzirisika. Iripo.